Kwedu kwatinoshanda uko. Eh, ndinzwa muchiti muri kurwara chii Takamhanyiswa chiri kunetsa? nemapurisa kwatinotengesera kuye kuye. Eh. Ah, takamhanya makumbo angu ai akazvimba ai. Haasi kana kutogona, handisi kana kutogona kuti. Eh, ndozvona makumbo akazvimba. Ndatokumbirawo kuti mundimasajewo apa. Eish. Ndatotadza kuendesa kana mwana Mai ndobatana papi kucreche. Glaze muri kuti ndikumaseje makumbo akazvimba kaya. Eh, ari kurwadza. Makakuvara kai makadii makarohwa nemapurisa here chii? Taimhanya. Eish. Taimhanya. Ah, sorry Glaze. Hey. Kwese uku, Eh? kwese kuri kurwadza kudema svika. Nekuzvidya here? Kwese kuri kurwadza. Ah. Eh, Ih. chii chakaiti? Eh, Saka Kana mukavhura nyange mukuzvidya uku. eh Kwese Ah, kune iri ironda kai? mavanga. Eh. Tamarwa marwa nezvimuti. Ih, eish. Ndatotadza kana kuendesa Maronda anoda kuiswa Vaseline ya Glaze vakomana. Ndatotadza kana kuendesa mwana kucreche. Ah, vakomana. Apa asati Munopora adya, handiti? ndichoda kutoti mubikirewo mwana chikafu. Aiwa Kana munopora. muchikwanisa mondibhoilisirawo mvura mombondipukuta pukuta mhiri wangu handisi kana kugona kana kusimuka. Indafunga kuti muri kutamba kamuchiti dikeze svikai kuno handisi kugona kufamba handisi Eh, ku- Ndu anozoti makumbo akazvimba zvakadai makumbo akakuwara zvakadai makuwara Glaze. Mufanira kumbogara pasi ndichataura namukoma kuti aiwa Glaze ngavambogara pasi vambomira kushanda. Eish, anouya rini sinzi vakaenda paya Vomane. kwavo kwa six Makumbo months. akazvimba aya Six aiwa months dzinotokwana munhu kutsvaga mhuri kurarama yatofa. Glaze aiwa musanyanyowara munopora. Mukabvisa nyangwe masokisi aya munotoona kuti kwese uku kwakazvimba.